Ya, ini ndinoitwa Daniel Gonora, ndinorarama neurema hwekusaona, ndinoita zvemusic zvekuridza magitari. Asi pane machallenges aripo ekuti tinotadza kuwana zvikwanisiro zvakakwana. Plus mukati melockdown kudai tiri munhu unoonekwa achinetseka nekuti tingabatsirikana sei. Kuda tiri pasi pekusanyatsa kuzikamwa kana kuti hatisi kuziva kuti chino kuti vamwe vaimbi vari kunzi uyai mutore mari dzenyu kwakati dziri kubva kumasponsors akasiyana siyana, but inini handisati ndasangana nazvo, ndongonzwa nevanhu vachingodaro vaimbi. Saka tinoti vose vanenge vachida kutibatsirawo nekutibata mukati memalockdown kudai vanondibata panhamba dzangu dzinova ndidzo dziri paWhatsApp kana paEcocash 0776 121 268. Ndini waGonora ndatenda. Ndinoona mune unyanzvi hwekuimba chaizvo, makawana kupiko? Makamboimba here mamwe vaimbi vane mukurumbira? Inini ndingati ndakamboimba neJairosage band kubva 92 kusvika 98. Andiri kuJairosage. Right. Makazviendera kuchikoro handizi? Ya, kuchikoro ini ndakangoenda kuchikoro ndine chipo chekungoridza. Handina kuzviendera kuchikoro, asi ndakangobarwa ndiri nazvo. Handina kuti ndakaenda kuchikoro kana ndakaenda kupi, saka ndakangotanga ndichingoridza saizvozvo, ndichingoteerera, ndichingonakirwa navamwe nemarecords aibuda mukati memaredhiyo, ndichiteererawo kusvika ndazodzidzisawo vana vangu vandiri kuridza nawo iko zvinezvi. Iko zvino mhuri yenyu yakura zvakadini uyezve ndapi matambudziko amusangana pakuriritira vana? Mhuri yangu yakura zviri nane, tine vana 6. Saka nekudaro tine machallenges futi ekuti vaendewo kuchikoro, dzimwe dzenguva toshayiwa mari, dzimwe dzenguva tinozoonekwa takuuya muno kutsvaka kuti tirarame tichiridza. Saka zvinhu machallenges tinosangana nawo kuti zvikwanisiro chaizvo nokubetsera hapana. Saka zvino vari kuenda kuchikoro vangani, vasiri kuenda vangani? Iko zvinezvi vari kuenda kuchikoro 2. Vamwe vese havasi kuenda? Nekuda kwekuti mari dzacho hadzina kumira zvakanaka.